States. Saka dare rako iwe next dare rako iwe Saturday. Right? Oh, kuchimbaikira mechiri right. Boss unoda kutsurwa nedare kana wakangana zatsurwa kudare wakuita zvaunoda. Ndozvaari kuita mumwana wako. Tokuitira ka 6 days zviya kudare kuchiripota kunge mapurisa. Tinoda kudai ne. Makwete. Kwete. Mukadzi unomuda here. Paizvino handichamuda. Hauchamuda. Bosi nhamo iri kumboko kako. Mwana wangu mari yechibage mwakora ko. Aringosara patogora zvino. Uri kuona advantage. Tototikwata apa toti mari yacho tikuida nhasi. Saka iwe zveshopu umwe ndio uchawina nesitinde yedzimba. But isusu takuita zvinhu zviri fair. Muno kana wauya tiita zviri fair. Anyway, ngatipe mukana. Wawai nani? Ambuya vatini. Murati to musikana. Always ndakati to always. Ai. Oi, mazozana nzenyata achada mukazi. Munoti kudi. Panyaya yataura hanzvadzi yangu nemuroora wangu ini hapana chandokokana nacho nechikonzero muroora ndakambomutaura ndakatora muroora chete ndichiti ndiye mutorwa uyezve ndiye munhukadzi akafanana neni ndakamuti muroora ukauda kuti musho wako ugare usabe mari kuti nyaya iri kunyanya kunetsa mumba menyu inyaya yemari iwewe siya mari nyangwe wakatonzwa rohwa tiza uende kumba kwanu pamba pangu nokwaziva kana kuenda kuvabereki vako mari yake inosimba Mari yake. mari yenu mese vanhu vakataura munyarara. Don't wabvunzo zvamushtaurira kusupinira kuti hanzvadzi nyaya daichata mukati inini somuroro munoti kudii arangwa nokuhanzvadzi yechi full stop. noti pamusoro zvataurwa ndiri kuzvinzwa noti muroora varume vakawanda Statement yava yatete era kunaka. Atete vagara hasuka muroora. Ine takafarira chinhu 1 muri right. Kana musikafarira munhu pamuda pachena. Kuti yeye akagara musha imomo abva kumakaiwo. Handizvo. Munomuda here muroora mumude. Kwandiri inini hamumude. Amude kasi murume wenyu muna here kumba kwenyu. Wamurikuenzera naye zuva nezuva. Kwenyu ndo zvamuri kuitwa hamudiwe here. Ndobvunzo wangu. Nokuti munonga toda kufambira chinhu chimwe chete. Kana mava mamba hamuna kuya kuzotsvanyirirwa. Maakuzotengewa kuti tienzanisana. Handizvo. Ane foni gadzi. Kwenyu kumba kwenyu nemurume wenyu hamusi kudiwawo here nana atete. Munodiwa. Makashandisa mushonga upi? Kuti mudiwo tipo mwana asete rushamba. Nokuti kwaanozoenda kuti anoskorama. Wenyu mukashandisa mushonga wakaita sei? kana ini ndambochengeta mari ndinongochengeta mari handiyishandisa Osei nini amai mapindira nyaya yemusha mari kumba kwenyu. Ndionzere nini. Sei nini mada kuti mari yacha dzenyu zvitereke. Muchitedza kupedzai murume wenyu. Mawai nani? Mawa nemurume wenyu ndibva ndamuudza. Musadaro. Makagara musazodaro. Nokuti munomudarika ndichakuonai kuti inini muchauya. I hope it has expired. Muri kuda mari yacha dzenyu. Amurare nayewo.
anotofanwa kurarama ani mukadzi asiri inini mamuvengere okwamuvezwa wacho akauya uya ati dambudziko ko ani dambudziko akauya achaona zvino muchangomutirega sabe mari nokuti chirwere chenyu chiri pamari amaimuda mari sabe mari ndozvisingatonadzidza kuenda pa mwana wangu ni Zimbabwean tonga ni kumana mkuu nasa tozu zanga jangu anokuja madawa kwa kitasi basi nita kuti sei bana ili kupara sei bana ili kupara takabisa mungu na pamoja na kongress but kini mama kwa no sei mabaona yona na rose na maswisa so baba nana agari pe Zimbabwe nana agari pe Zimbabwe ukubvunza inini aishamani mushando wani ava ndo baba vagara apa saka nyasovha uchitaura ipapo vanyarara chisumuka kuti nzvimbo yako tikadzise vanhu pamusoro yama chisumuka ipapo ine kutokokumusha kwenyu zvaitika munomuka ndo zvinofanwa kuitika mudzimba sasiye vasikana vachitonangira musha muri kuona dambudziko warapa ari kubvunza mari yehanzvadzi kuti vamuudza kuti satore mari kana wakuenda siya mari werezanama kwatinazva kuchenda zvinhu zvako saka pane mwana ufanwa usaka adyi mari uye akakudya mari iyo shamari imba yanisi kuibhureka nhasi avarambani nokuti vadakutora advantage akashanda lasukisa ada kutoenda kutibora bhoo chibhuya kuti uzoine mari akabva mana bora bhoo udasana nebhoo ini ndinodzinga iwewe ndongoti iwewayo endazvinzwa nokuti kutsvagira imwe nzvimbo ndofana kufa kwelenzi mupenyu ende bisi rokulenzi haivhari kuti basa rai ndokupa minda tinongopa tinongoita zipa mutembo tongoti aiyo kandofa uyu mwana tamutorera munda nokuti akadzvanyirira ozvo imi mutsvagirei mumwe panokwanawo hekta achataze 5 hectares 3 hectares atupa vanokana hekta nokuti anongoramba achititora mumwe kuti mambo anongoti ndofa uya weimunda uchipuwa padiki paunoboora bhoo chakana mumwe mazvinwa advantage yangamba kutora haishandi panapa dzokera kumba noitira izvozvo kuti mubikire uwane bonde rako rakakwana kana ungatokungodika kwabusha kakuisa munongoramba naizvo vamwe vaona ndoanosafa hazvisiri izvo uri kumudzvanyirira kwako ndakati ndinoziva kuti washanda mari muchibaba andioze iwo vautira 560 vaunoboora bhoo ukuona sabhuku kuti sabhuke ndizvozvo here zvikuita mwana uriwe munomoda kutora advantage yekuti ndakaboora bhoo vati ini munhu anchamba ayo iyi ndo poto yako yekutanga kana ine buri ina misi kana ine makoko nyika kuisa mvura makoko anobva opara obikira futi nokuti ndiyo yakunzwa moto inobika sasa rakanaka imimi ndapedza nemagwini kudzorera munhu ndinoida mudare futi ipe 2 weeks 3 weeks kana month so 17 ayo jambai 31 March magube tera mhuri usazera nemusikana kana mamusha ngambomira kuti vana vakaona pisi iwo uri mudzidzi kana uri mudzidzi tsika vichi chikunyanya kurambidzi apana dai vanhu vese vakaramba nahosi nokuti vaona vamwe itsika vichi chikwenyu handikurambidzi kasaita mhosva yei yokuti arohwa saka ngaasiye mari iwo vakarasiya mari odzoka obva sikoteta kuti vabandiregerere nenyaya yekuti murume indazviramba
Asi mukadzi uyu lasidara akatojekesa akati baba andisukura muchekuita mukadzi wechipiri asi itaini nzira yakaita se yakanaka momuti munhu yaromutoradiwe kadai akabvume zvakadaro kodai kunzi iwo yakabvuma kusaka changa kunishaudira chii baba chakapa kuti uyu anofana kuziva kuti munhu ane ropa ane pfungwa nemwoyo shanje dzagara dziripo batirwa meseji izvozvo nyange waakutendera toona kuti haakumari here munhu woba zvinhu izvi zvagara zvingonzi munhu mumwe chete nawo shama unozera wautadzirani ndakarowa usvo ndakapera uroora kuona panhau dzemari murume ukasafamba zvakanaka mukadzi atombosununguka anenge akutraya kuchiita chiri mari yake mari enewo chenjera kuti wewe uri kumota wangwana but ava zvauri kuona maurika uyu ari kuzviona kuti yambiri yangu ivo zviri kufungwa nasisi vako pamusoro pako peuzvo uyu ari kuzviona kuti victim ndiwe ava vasi kuzviziva domestic violence iri pauri ari kukonzera ari kuinsaita zveuzvo pepeteta wacho ndiani uzvo uyu ndiachitanga violence newe asi ari kukonzeresa ndiani saka iwe ziva kuti murume wako iwe magumi inogara pasi nemukadzi ndiye mukadzi wako ukuda mukadzi wechipiri here chakamire hai nini zvikutomborora zvacho zvatombozvimisa zvitombogara ndegani zvangu bhozi nini nhamo iri kwandiri ndese mukataura zvive kana kukunzi hangu kunyange zvakazonzi hangu hanzi kunyange akati ndinouraya kana tichika inini inanchada topa mukana ora mukadzi ndiuzomusha une dzimwe here pfungwa dzokuti tikabva pano tikakupa nguva wasvika kumba unogona kugadzirisa zviri bheta kudarika zvatirikuti gadzirisai batsire saka isusu tikuti isusu chatisingadi hatidi kuti kana tabva kuno kudai tosvika kumba tozonzwa zvaya nepamwe tiri kuti isu kana aiwa nokuti iwe tikunzwa ndewebaba wemhuri kunzwikwa kwako nokwako because munhu anofanira kukunzwa stereki nouyu nokuti ndiye okwako iwewe uyu angatotadza kukunzwa nokuda kuti marererwo akaitwa kumhuri kwavo haugone kuchidi mukomana weinotikangamirika unoona mukomana ikaya anoona ane problems zvikwadi iye pawo pandiri hauya achitaura nyaya dzake saka itomaakoko nyaya indikaukuudza nhasi vana vakaodzozvakare tinomunina wako nasisi wako mumwe mwana ndiani makadaro enamene wakupanza kuzodzoka topedzisa nyaya makadaro ndiwo ndoimwini sadongo finance minister wakaona finance minister ndinopa budget anenge akotsaure mwedzi waya nindiyoti mwedzi waya ndi ko kana wakuona akupedza maoko mwedzi webhajeti ari akutaurirwa bhajeti ari yaangotaura chete ane basa here pa haana basa saka une basa henaitem munako ndameta basa remuobhatsa motoka munda iri vatezva musapingi